Ndokuchingamdzai zvakare vana vaMwari muzita raJesu. Tinoda kuchingamdzai pachirongwa chedu chamazuva ose kuNhai Pastor. Pachirongwa chatiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatinayo ingapinduruke neBhaibheri. Vatanga kutibata nhasi tinoda kutendai nekuti joina. Mwari akukomborerei. Pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo. Sunungukaiwo kunza mibvunzo yenyu. Mugosununguka zvakare kupawo dzimwe hama dzenyu nekushare nekuforwarda either paWhatsApp kana whatever platform yamunofunga kuti zvinogona kusvikirawo dzimwe hama dzenyu tidzidze pamwe chete mukuwanda kwedu. Toda kupindura mubvunzo wakabvunzwa zvakare neimwe hama yedu uri panapa. Uri kuti iyo mukadzi kana asina kubvisirwa, ndokureva kuti kubvisirwa pfuma, asi vabereki vake vachingozivawo kuti mwana wedu ari kwanhingi, hupombwe here, anobvumirwa here kusiya murume wacho? Okay, ndofunga mubvunzo taunzwa tese. Kana vanhu vari kugara semurume nemukadzi, but murume haana kutombobvira akaenda kwaana tezvara vacho, haana kumbosvika kuvabereki vakatozonzwawo kuti mwana wenyu ari kwaana nhingi, haana kuridza mhere, even setsika yedu kuti kana uchinge watizisa unofanira kuridza mhere, haana kutombozviita, asi ari kungogara zvake nemwana wevanhu. Hanzi hunganzi hupombwe here. Regai nditange ndaverenga mavhesi, haasi kupindura kuti hupombwe here. Mavhesi andira kuverenga ari kungotaridza kukoshesa kunoita Mwari nyaya yekunobvisira, then ndozopindura mubvunzo wokuti hupombwe here. Genesis 24 verse 2, 3 na 4. And Abraham said to his eldest servant of his house that ruled over all that he had, Put, I pray thee, your hand under my thigh, and I will make thee swear by the Lord, the God of heaven and the God of the earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of the Canaanites among whom I dwell, but you shall go unto my country and to my kindred and take a wife unto my son Isaac. Abraham ari kuona kuti mwanakomana wake Isaac asvika abve zera akufanira kuchiwana. It's Abraham who is actually in control of the whole program. Ari kutuma muranda wake, chienda unotsvagira mwanakomana wangu musikana, please usamutsvagire kuvanhu vasingatendi, ndomutsvagira kuhama dzangu vanotenda zvandinotendawo, usaite mistake yekundiigira pana muroora asingatendi zvandinotenda. Regai ndiverenge zvakare chapter 27 verse ya 46. Apa ndiIsaac pataverenga 27 verse ya 46 inoti iyo, and Rebekah said to Isaac, I am weary of my life because of the daughters of Heth. If Jacob will take a wife of the daughters of Heth, such as these which are the daughters of the land, what good shall my life do to me? Ndi Rebekah ari kutaura nemurume wake, ari kuti inini mwana wangu akanorora, mwana wangu Jacob akanorora vanhu vasingatendi maHeti, inini ndiri kutongofa zvangu, zvichandibatsirei, ndinorarama sei? Saka I would wish Jacob would not do that. Ndokusaka mchizoona Jacob akuzoenda paanotiza, anoenda kwasekuru hanzvadzi yamai vake kwaLabhani, akazonowana ikoko, because Rebecca anga aratidza kuti she was concerned about the marriage issues that pertained his son, not his son, her son. Anga ataridza kuti aibatikana nazvo zvikuru. Mukaenda pachapter 28 iyo verse ya 1 same chapter, Isaac called Jacob and blessed him and charged him and said to him, you shall not take a wife of the daughters of Canaan. Isaac after apedza kutaura naRebecca anozodaidzawo Jacob, usanoroore kuvanhu vasingatendi Mwari watinotenda, usatoroore kuvanhu vasinganamati Mwari watinonamata. Ndoda kungobudisa fungo yekuti marriage must have the blessing of the parents. Marriage must have the blessing of the parents. Muchato ngauwe nechikomborero chevabereki. Kana tichiti chikomborero chevabereki hatisi kutaura kuti puhai zvipo nevabereki, tiri kuti vabereki ngavabvume kuti hongurorwa uku roora uku ndokunzi mawana chikomborero chevabereki. You have the blessing of your parents, you have the consent of your parents. Kana vari vabereki vanotya Mwari chete, make sure you seek their consent. Saka usangonoroora kana kuroorwa kana kufuma wamba mevanhu vabereki vako vasingatozvizivi, usina kuudza vabereki vako vasina kuti hongu. Apa tiri kutaura mbiri dzokutenda, vanhu vainzwa Mwari achitaura directly, vaikoshesa pfungwa iyoyo kuti kana vana vavo vakuda kuroora kana kuroorwa, vaitorayira nekupa guideline yekuti ita so. Saka ukaona iwewo uchingofuma wakumba kwevanhu, vabereki vako vasingazvizivi, vasina kumbokurayira, usina kumbovabvunza, something is very wrong. Something is very wrong with you, and hazvina any biblical tsigiro yeBhaibheri kuti unogona kuita saizvozvo. In fact, regai ndibva ndakasika ndati, kufuma uri mumba memukomana, vabereki vako newe mukomana vasingazvizivi, pasina aenda kunotaura nevamwe kuti tisu tine mwana wenyu, muri kubika mapoto. Ndoshona yacho chaiyo, kunonzi kubika mapoto. Musataura kuti makaroorana, because vanhu tu havaroorani. Vabereki ndo vanoroorerwa nekurodza.
That's what even the Bible says. Tisingatauri tsika yedu, vabereki vanoroodza nekuroorerwa. Saka imi hamuti takaroorana, mungori tu, hapana wamakaudza, hapana wamakataurira, hapana hama iri kuzviziva. Muti aiwa muri kubika mapoto. Saka mukaverenga kuna vaEfeso chapter 5 verse 25 to 27 inopa muenzaniso iwoyo wekuti Kristu ndiye murume wekereke. Animuzvona, Mwari anotokoshesa pfungwa iyoyo yekuroorana kwevanhu zvakadaro zvokuti mufananidzo wacho ndiKristu achida kereke yake sekuda kungaite murume mukadzi wake. Then mukazopedza iyo vaEfeso, mukabva pana vaEfeso ipapo munogona kuzoverenga futi vakorinde ndevechipiri, I think vakorinde vechipiri inobva yabudisa pfungwa yekuti Kristu tinofana kuzviisa kuna Kristu semhandara yakachena. Kristu anoti ndakakuwanisai, ndakakurodzai kumurume mumwe chete ari Kristu. Saka pfungwa yekurodzwa, Mwari akatotora the concept kubva kuupenyu hwevanhu nezvaanotarisira kuti ndo zvinofana kuitwa nevanhu, kurodza nekuroorerwa. Saka imi mukavhoronga pfungwa iyoyo nemufananidzo iyoyo, mavhoronga illustration yaMwari neukama hwake nesangano. Ende vanhu vanovhoronga illustration yeukama hwaMwari nesangano, God does not take it lightly. Ndo chikonzero Moses asina kuzopinda Canaan, because akavhoronga illustration yaKristu nekufa kwake achifira vanhu. Akanorova dombo kai kechitu, iye anganzi taura nedombo. Kekutanga akarirova because zvaimirira kufa kwaJesu Kristu pemuchinjikwa. Pechitu akanzi taura nedombo, iye akanorirova kechitu. Mwari akati hauchapindi Canaan. God does not take lightly those that distort the illustration ine chekuita neukama hwake naKristu, hwedu naKristu. Saka umwe ukama hwatinahwo naKristu ndewe mukadzi nemurume vakaroorana, and that illustration God does not want it distorted. Ndosaka chinzi ndiri kukurodzai kuna Kristu semhandara yakachena. Saka iwe wagonongofuma wako murume usina kurodzwa. What are you saying about Christ? Muri kuti Christ akaita chigananda chokungofuma nevanhu vaasina kubhadharira. Yet Acts 20:28 nesa pachena kuti Kristu akatenga sangano neropa rake. Saka Jesu akatobhadhara kuti atenge sangano neropa rake. So it's very very crucial kuti tisaite zvinhu zvinodistorta illustration yaMwari. And mubvunzo wazobvunzwa kuti saka zvinoita here ndisiye murume asingadi kunoudza vabereki vangu. Two wrongs cannot make a right. Kana matombosangana semurume nemukadzi pabonde, makutofanira kutogara mese semurume nemukadzi. Chingatoitike, kumbira murume wako anoona vabereki vako nyangwe akasvika nemari ainayo iyoyo, kana achinzi murombo wakaita sei, but the fact yekuti asvikako, he has shown kuti anorespecta. Zvokutogara muri tu asina kusvika, that's disrespect. It's worse than to go there with mari anofungidzira kuti ishoma. Saka hazvikurudzirwi, hazvina kunaka kubika mapoto uye kumuramba futi. You have made another wrong pamusoro peimwe wrong. Wakutonokanganisa futi imwe life munhu wachada kuzonogara futi naye kana uchifunga kuti uchawana mumwe. Saka chitonamatira kuti murume wako anzwise kukosha kwekuenda kuna vabereki vako, pagadziriswe pakakanganiswa. Otherwise, if you are going to continue in that state, muri kubika mapoto, Bible harizvitsigiri.